Patricia Jack has been cleared of all charges panyaya yekwamaititi yekuburitsa mapikicha emwana akashama, asi maititi vari kuti havasi kuzostopa kuti asvike pakuitwa brought to book. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Patricia Jack wauya nemufaro akati iye akliwa macharges ese enyaya yekwaFifi, akanzi iye mapikicha ainzi akawanikwa mufoni make hadzisiridzo chokwadi. Ari kuti iye ndiri kuvira after all the torture yamakandipinzana natafadzwa chidava muchindirova publishing me pamanewspaper, iko zvino ndapererwa nemabasa and reputation yangu has been ruined. Ndoita seiko nembiti idzi? Team zvamataura ndizvozvo ndiri kuvira nehasha. So akumbira help ku manetizens kuti vari kufungei nenyaya iyi. Vana Lulu Edwards vabva vangoti nyaya iyi yakangopusa, enda unovasungisa. Vamwe vakati ndiye akakubhadhara kamanje, Mwari havadhakwe, bhora mberi Patricia Jack, usadzore tsvimbo, ramba wakadzvanya. Sue them for defamation of character uye compensation and press charges zvakare, wobhadharwa maexpenses ese awaita pawaifambira nyaya dzacho. Iyoyo yavakangokuita itongoitawo, ende vari kutokukwereta. Unogona kutoita mari kana asina kutomutorera kamusha kekudema aka tokatengesa. Vamwe vakati handizvozvo zvanditi wakakwira zupko uchiti unoda kunorwa namaititi, ndipe address yepaanogara, waiva muhondo, you declared kurwa ndiwe, saka newewo yaingovawo cyberbullying. Bedweka guys, kungonyarara kunokunda zvese. Iwe kuramba wongopesiwa nyaya iyi hazvibatsiri. Kana kwangonzi nyaya yapera yangopera. Maititi vari kuti ivo havasi kuzombodropa macharges. Vakangomutsamwira musikana, especially panyaya yekuti ari kuti akanyepa kuti akanyengwa naGilbert. Zvimwe zvacho vati ivo vanoziva nhamo yekumba kwana Patricia Jack uye kuti vanotambura sei mai vemusikana vanotengesa pamusika. Kozvine basa rei chero akatengesa musika? But anyway, vari kuti ivo havasi kuzombomira nyaya iyi kusvikira Patricia Jack apinda mutorongo. Zvinhu zvacho guys zvakaoma. Last year, meno 3 years, 4 years ago, sawakanzi wabvunzwa zvinhu naGilbert, ndisanatombomuziva inini, ndowanouya akanyengwa, chero wakanyengwa ndizvozvo. Imba yakatsveya mai amai, ndo maunenge uchida kuonererwa. Ikona zviri kugara pai, wakahwanda. Uda kunyembera kusimba, uri kubvundei? Uri kubvundei kana wakasimba? Uya akachingouya pawakadaidzwa. Ndo zvimirira iwe bonga iwe, ndinga withdraw case yako. Iwe wandisi withdraw case. Topsana kumapena. Ndiwo akauya nemwana wangu after wamapiwa nekamukomana kake, saka I will deal with you. Safunga kuti handisi kuzombo usazvinyebero ndanzi withdraw. Ndinga withdraw case kutya iwewe. Unotyisa chiko iwe mbwa iwe. Munaenda kumwedzi achisa matishu. You can't even afford paid. Matishu aunoisa kumwedzi. You can't afford paid. Vabereki vari kukwangwa yamai vako chayo. I've got my pictures amai vako vari pamusika kuvhisha vane. You are being investigated. Uri kufamba uchifembwa uchinhuhwidzwa kudai, so anytime uchabatwa nemapurisa. Anytime from now. Pawakahwanda ipapo unoti haubatikere. Uda kuuya uzoshamisira panapa. Uya uzoposta zvimaposti. Uri kuhwandei? Maitete vati havasi kudzora tsvimbo zvekuti kesi icha withdrawiwa kana kuti chii hazvisi kuzombofa zvakaitika. Whatever judgment yapiwa iyoyo haina basa rese, asi ivo vari kuramba vachiti kusvikira munhu apetwa. Ivo bitterness vanozvita vanogona kupeta, but this time maitete vari kuti bodo musikana, mira kuita zvemapost, ferere chaizvo, uya tionane tigopedzerana.